Samuel chapter 23 Samuel wakutanga chitsauko 23 from verse 14 kubva pandima 14 to verse 18. kusvika 18. I'll read as I share. Ndichaverenga tichitogoverana. And David stayed in strongholds. Dhavhidhi akagara mumhare. And David stayed in strongholds Dhavhidhi akagara mumhare. in the wilderness. Murenje. The strongholds were not just anywhere. Mhare dzanga dzisiri kwese kwese. It's important to note that the strongholds were in the wilderness. Zvinokosha tione kuti zvaive murenje. Not only did David stay in the wilderness, Anga asingangogara murenje. not only did David stay in the strongholds, Anga asingangogara mumhare. he remained in the mountains. Akagara mumakomo. And these mountains were also in the wilderness. Makomo aya aive murenje. And the wilderness was called Ziph. Renje rainzi Ziph. And David stayed in strongholds. Dhavhidhi akagara mumhare. The theme of our conference Dingindira remusangano wedu is increase in knowledge. kuwedzera kuziva. When knowledge increases, Kana kuziva kwawedzera, negative strongholds are pulled down. zvisina kunaka zvinoputsirwa pasi. When you have got an increase in the knowledge of the things of God, Kana wawedzerwa kuziva zvinhu zvaMwari, strongholds are pulled down. mhare dzinoputsirwa pasi. What usually happens in life is this: Chinoitika muupenyu ndeichi. even though you have got the anointing of God upon your life, Yango uine kuzodza kwaMwari paupenyu hwako, you may find yourself not living in the palace, unogona kuzviona usingagare muimba yamambo, but in strongholds. asi uri mumhare, And these strongholds are in the wilderness. uri murenje. A lot happens in strongholds. Pane zvinoitika munhare, A lot happens in wildernesses. pane zvinoitika mumarenje. When you are in a wilderness, Kana uri murenje, you are between the Red Sea and the promised land. uri pakati pegungwa dzvuku nenyika yechipikirwa. There is no evidence of the promise of God Hapana umboo hwechivimbiswa chaMwari that have been given over your life. chakapiwa paupenyu hwako. So when you find yourself in a stronghold, Saka kana ukazviwana uri pamhare, there are positive ones and there are negative ones. pane dzakanaka kwoita dzakaipa. A stronghold is a place of security. Inzvimbo yakachengetedzeka. It's a place of survival. Inzvimbo yaunoraramira. It's a fortress, a fortified place Nzvimbo yakagadzirwa zvokuti wakachengetedzeka. to protect from the attacks from the enemy. Uchidzivirirwa kubva kurwiswa newakaipa. The apostle taught about 3 simple things you should do when you are under attack. Apostoli vakatidzidzisa zvinhu zvitatu zvaunofanira kuita kana uchirwiswa. So strongholds can be defined like that. They are fortresses, Saka fortified places nogona kutsanangurwa saizvozvo kuti ndepe pakachengetedzwa to protect one pokukuchengetedza from the attacks of the enemy. kubva mukurwiswa newakaipa. It's a place of security. Inzvimbo It's a yekuchengetedzwa. place of survival. Inzvimbo yekuraramira. It can also be a place Inogonawo zvakare kuva where a particular belief nzvimbo yokuti mamwe mafungiro or ideology kana zvaunotenda is firmly believed zvinotendwa zvakasimba and staunchly defended. zvichitochengetedzwa chaizvo. It can also be a place where a particular belief Inogona kuva nzvimbo yemamwe matendero or ideology kana zvatinotenda is firmly believed zvinenge zvichitendwa and staunchly defended. zvochengetedzwa. As the name suggests, Sezvinoreva zita, stronghold mhare is where you can be held strongly by something. unogona kubatwa zvakasimba ipapo nechimwe There are chinhu. things that can hold you strongly. Pane zvinhu zvinogona kukubata zvakasimba. So David stayed in strongholds, Dhavhidhi akagara in the munhare wilderness, murenje and he remained. akaramba.
in the mountains of Ziph. ari mumakomo eZifi. So when you find yourself Saka ukazviona in a situation like this, uri mumamiriro ezvinhu with akadai, the anointing of God upon your life, kuzodza kwaMwari kuri pamusoro pako. on David it was the anointing of kingship, Pana Dhavhidhi kwaive kuzodzwa but he kwoumambo, was not in the palace. asi akanga asiri kuimba He yamambo, was in a stronghold aive munhare in the wilderness. murenje. Not only did he stay there, Haana kungogara ikoko chete, he remained there. akaramba ari ikoko. I don't have a problem with somebody Handina dambudziko nemumwe munhu when they stay in a place for a day, vakagara pane imwe nzvimbo kwezuva rimwe when chete, they stay in a place for a week, vakagara pane imwe nzvimbo kwesvondo or they stay in a place for a month. kana kwemwedzi. But I believe it becomes a problem Asi ndinotenda rinova dambudziko when you remain there. ukaramba uri ipapo, When you remain there. ukaramba uri ipapo. So I don't know where we are tonight. Handizivi tiri kupi nhasi, I don't know where you have been staying. handizivi kuti wanga uchigara kupi, I don't know where you have remained. handizivi kuti waramba uri papi. Hallelujah. There's a problem when you stay. It may not be a problem when you stay, Ringava risiri dambudziko kuti uri kugara, but it becomes a problem when you remain. asi rinozova dambudziko ukaramba uri This ipapo. suggests that you are stuck. Zvinoreva kuti hauchakwanisa kubvapo. David stayed and remained. Dhavhidhi akagara akaramba This aripo. implies that there was no change. Zvinoratidza kuti panga pasina shanduko, There was stagnancy. panga pasina zvinhu zviri kufamba. You were stuck in a situation. Akangogara pamamiriro ezvinhu, No progress, no movement, hapana kuenda mberi, hapana no kufamba, development, hapana chaishanduka, no increase, hakuna kuwedzerwa, no growth, hakuna kukura, no productivity. hapana chaibudapo. He stayed in the stronghold, Akagara munhare in the wilderness, murenje, and he remained there. akaramba ariko. At times in life, Dzimwe nguva muupenyu it appears as if the kingship that you have been promised, zvinoita sekunge umambo hwakavimbiswa, it's a lie, inhema, and it's never going to be a reality. kuti hazvichazoitiki. At times in life, Dzimwe nguva muupenyu it may appear as if you don't have the zvinoita kingship. sekunge hauna umambo, It may appear as if you don't have an inheritance. zvinoita sekunge hauna nhaka, It may appear as if you don't have a promise from God. zvinoita sekunge hauna chivimbiswa chakabva kuna Mwari, It may appear as if you don't have a throne. zvinoita sekunge hauna chigaro, And yet, those things will be there. asi zvinhu izvozvo zvinenge zviripo. So staying and remaining Saka kugara nekuramba uripo implies that things were hard. zvinoratidza kuti zvinhu zvazvakaoma, And they went on for a long time. zvikaenderera mberi kwenguva yakareba. And when it is said that wagara, kana ngathiwa wena suhlezi kana zvichinzi wagara, nxa kuthiwa suhlezi uye warambirirapo, usuyalele khonapho kana zvichinzi wagara, nxa kuthiwa suhlezi it means it seems as if things are never going to change. Zvinoita sekunge zvinhu hazvisi kuzoshanduka. Where are you right now? Uripi iko Where are you zvino? staying? Uri kugarepi? And for how long have you remained there? Wakagara ipapo kwenguva yakadini? We are all in different places. Tiri panzvimbo dzakasiyana We are siyana. all in different zones. Tiri mumazoni akasiyana siyana. Emotionally, Pamanzwira-nzwira, physically, panyama, spiritually, nepamweya, financially. pamari. For how long have you been in that place? Wagara munzvimbo iyoyo kwenguva yakadini? You know, when you've been in a place for a long time, Kana wagara munzvimbo kwenguva yakareba, even your brain is affected. pfungwa dzako dzinotokanganisika. The only knowledge that you have is of what is happening around you. Zvaunongoziva chete ndezvakakukomberedza. You are bombarded by what you find in the stronghold and what you find in the wilderness. Unenge uchingoziva zvauri kuona munhare nezviri murenje. And this shapes
changes your way of thinking. zvobva zvaita kuti uve nemamwe And you mafungiro begin to accept things the way they are. wotanga kugamuchira zvinhu sezvazviri And you adapt to the environment. wojairira magariro nemararamiro iwayo. I believe tonight Tinotenda nhasi there are some people who are about to change addresses pane tonight. vanhu vari kuchinja kwavanogara You are about nhasi. to change your address tonight. Wakuzochinja paunogara. One day Jesus was walking Rimwe zuva Jesu aifamba past a cemetery. vachidarika There pamarinda. was a person there possessed by demons. Kwaive nemunhu aive nemadhimoni. Jesus asked him, "Who are you?" Jesu akamubvunza kuti ndiwe ani? And he said, "I am Legion." Akati ndinonzi Regioni. His dwelling was among the tombs. Aigara kumarinda. But Jesus of Nazareth is here Asi tonight. Jesu weNazareta It ari doesn't pano. matter you have been stuck in a place. Hazvina basa kuti wanga It wakagara doesn't matter you panzvimbo. have remained in a place. Hazvina basa waramba uri But panzvimbo this iyoyo. is the day. Asi iri ndiro zuva. This is the day Iri ndiro zuva. for the promise of God to become a Kuti reality in your chivimbiswa life. chaMwari chionekwe The muupenyu devil is a hwako. liar and the father of lies. Satani murevi wenhema He wants nababa you to wenhema. believe that what you see around you is all that there is. Anoda kuti utende kuti zvauri kuona ndizvo chete. And yet no eye has seen, Asi hakuna ziso no ratinoona. ear has heard Hakuna nzeve what yatinzwa. God has in store for Zvakachengeterwa naMwari. those who love Him. Avo vanomuda. For those who love Him. Avo vanomuda. Legion has his dwelling in the cemetery, Regioni aigara kumakuva. among the tombs, Pakati pemarinda. amongst death. Pakati But pevakafa. one day, Asi rimwe zuva. one day, Rimwe zuva. and I tell you, this is the day. Ndinokuudza kuti nhasi You ndiro have zuva. stayed for too long in that place. Wagara kwenguva yareba munzvimbo You have iyoyo. remained in that place for too long. Wagara munzvimbo iyoyo kwenguva It's time to yarebesa. come out. Yanguva Time to yekuba. come out Yanguva yekubuda. and enjoy what God has promised you. Uone You zvawakavimbiswa are supposed to naMwari. be in the palace. Unofanira kunge uri You are supposed to mumuzinda. be in the palace, Unofanira kunge uri kumuzinda. not to be a wandering wanderer. Kwete kungoramba In uchidzungaira. the mighty name of Jesus. Muzita raJesu. Are you ready to come out tonight? Wakagadzirira Are kubuda you ready to here? come out tonight? Wakagadzirira Are kubuda you here? ready to come out tonight? Wagadzirira kubuda In the here? mighty name of Jesus. Muzita raJesu. Jesus of Nazareth Jesu can make weNazareta. you change your address. Anoda kushandura It doesn't matter you paunogara. have stayed. Hazvina basa It doesn't wagara. matter you have remained. Hazvina basa waramba. He can take you out. He Anokuburitsa. can take you out. No Anokuburitsa. problem is too much for him. Hapana dambudziko Maybe you rakamukurira. are saying this has happened for too long. Pamwe uri kuti zvaitika kwenguva yarebesa. But with men, some things are possible. Navanhu zvimwe zvinhu hazvigone. But with God, all things are Asi possible. naMwari zvose But with zvinogona. God, all things are possible. naMwari zvose I have come to zvinogoneka. make a declaration to somebody Ndauya tonight. kuzotaura kune mumwe I munhu have come nhasi. to make a declaration to somebody Ndauya tonight. kuzotaura kune mumwe munhu nhasi. Ndati zvinhu hazvirambi zvakadaro. izinto hazihali Ndati zinjalo zvinhu hazvirambi izinto asoze zihale zvakadaro. zinjalo Everything is subject to change. Zvinhu zvose zvinoshanduka. In the mighty name of Jesus. Muzita raJesu. When you've got a word from God, Kana pane shoko When rabva you- kuna Mwari. when you've got a promise from God, Kana une chivimbiswa chabva kuna when Mwari. you've got a prophecy from Kana God, pane chiprofita chakabva kuna Mwari. if you hang on to the promise, Ukaramba ukabatirira if you pachivimbiswa. hang on to the word Ukabatirira pashoko. and not to the place, Kwete panzvimbo. hang on to the promise Batirira chivimbiswa. and not to the place. Kwete nzvimbo. It may be an emotional place, Inogona kuva nzvimbo it may be a yemanzira. financial place, Inogona kuva nzvimbo it may be a yemari. ministry place, Inogona kuva nzvimbo yeushumiri. it can be whatever place. Chingangova chimwe chii If you've zvacho. got a promise from Kana God, une chivimbiswa kubva kuna hang Mwari. on to the promise Batirira and not to chivimbiswa. the place. Kwete nzvimbo. It's
time to change your address. inguva yekushandura You have been paunogara. there too long. Wagara ipapo The kwenguva apostle yarebesa. mentioned this in the afternoon. Apostolo vazvitaura masikati. That some things have been there for too long. Pane zvagara kwenguva yarebesa. It's time for change. Nguva yeshanduko I'm yasvika. saying to you, you don't have to stay and remain where you Ndikuti are. haufaniri kugara woramba uri ipapo. When there's been an increase in knowledge, Ipo pave nekuwedzerwa kweruzivo. you begin to increase in many different dimensions. Wotanga kuwedzerwa mune nzvimbo dzakasiyana siyana. And that knowledge is from the word of God. Ruzivo ruchibva mushoko raMwari. One thing I know Chimwe chandinoziva is if where you are, ndechekuti kana pauri kana pauri is not in agreement pasingatenderani with the word of God, neshoko with raMwari the promise of God over your life, nezvivimbiswa chaMwari paupenyu hwako, don't accept it. usazvigamuchira. It's not your portion. Hausi mugove The wako. wilderness is not Canaan. Renje harisi Kenani. If you don't see any milk flowing around, Kana usiri kuona mukaka if you uchierera, don't see any honey kana flowing usiri kuona around, uchi uchierera, you are not yet there. hausati wasvika. So it's not time to rest. It's Saka hapana nguva not yekuzorora. time to relax. Haisi nguva yekuzorora. Something is holding you strongly. Pane chakakubata zvakasimba. Something is holding you strongly. Pane chiri kukubata zvakasimba. I said the wilderness is the place between the Red Sea. Ndati renje inzvimbo iri pakati pegungwa dzvuku And the promised land. nenyika yechipikirwa. This place is a difficult place. Inzvimbo yakaoma. This place is a hard place. Inzvimbo yakaoma inorema. A wilderness experience is an experience of searching Kugara murenje inguva yekutsvaga. for a promised land Uchitsvaga nyika yechipikirwa. and of encounters with God. Uchitsvaga kusangana naMwari. The wilderness is a dark place. Renje inzvimbo yerima. It's an uncertain time. Nguva dzekusaziva kana kunzwisisa. It's the opposite of the promise. Zvinopesana nechipikirwa. It's a period of doubt and fear. Inguva yekukahadzika nekutya. You are not yet there. Hausati wasvika. You are not yet established. Hausati wagadzwa. In the wilderness, Murenje. it's as if the truth of the promise of the word of God Zvinoita sekunge chokwadi chechivimbiswa cheshoko raMwari is a lie. inhema. And the lie of the enemy is the Nema. truth. Nhema dzasatani chokwadi. Which knowledge do you have in the place where you are today? Une ruzivo rwupi panzvimbo yauri nhasi. In the wilderness, Murenje the promise seems like a lie. chivimbiswa zvinoita kunge nhema And the lie uye nhema seems like the truth. dzoita kunge ndicho chokwadi. So from verse 14, Kubva pavhesi 14. and David stayed in strongholds in the wilderness Dhavhidhi akagara munhare and remained murenje in the mountains akaramba ari mumakomo in the wilderness of Ziph. murenje reZifi. Saul sought him every day. Sauro achimutsvaga zuva nezuva. Saul sought him every day. Sauro akamutsvaga zuva nezuva. There are people who are on the wanted list here. Pane vanhu vari kutsvagwa. There are people who are on the wanted list every day. Pane vanhu vari kutsvagwa zuva nezuva. And if your enemy is seeking for you on a daily basis, Kana muvengi wako achikutsvaga mazuva ose, it means you have got no rest. zvinoreva kuti hauna zororo. No rest. Hakuna zororo. Saul sought him every day. Sauro aimutsvaga mazuva ose. 1 Peter 5 verse 8. Peter wokutanga 5 verse 8. The word of God says, be sober, be vigilant. Shoko raMwari rinoti iva wakangwara wakapengenuka. Be sober, be vigilant. Iva wakapengemuka uye wakatarisira. Because your adversary, the devil, Nokuti muvengi wako Satani walks about like a roaring lion, ari
famba seshumba inoomba seeking whom he may devour. achitsvaga waangaparadza. Problem ndeyekuti you have to be sober because uripa wanted, but problem ndeyekuti munhu anenge adhakwa nepain. uhlupho ngolokuthi umuntu uyabe sedakiwe Munhu anenge adhakwa nenhamo. uyabe sedakiwe ludubo Saka soberness inozoita a challenge. And yet when we have the Spirit of God, Asi kana tiine mweya waMwari, the Spirit of God is not of fear, mweya waMwari hausi but it's wokutya, of power, ndewesimba, love, rudo and a sound mind. nepfungwa A dzakabengenuka. sound mind is a sober mind. Pfungwa dzakabengenuka ipfungwa A dzisina sound kudhakwa. mind is a clear mind. Pfungwa dzakabengenuka ipfungwa dzakajeka. The devil is looking. Satani ari kutarisa, He is seeking for an opportunity, ari kutsvaga mukana, seeking to destroy your gift, achitsvaga kuparadza chipo seeking to chako, destroy your marriage, achitsvaga kuparadza wanano seeking yako, to destroy your health. achitsvaga kuparadza utano hwako. That is his job. Ndo basa rake. John 10:10 says, John 10:10 inoti, the thief only comes to steal, kill, and destroy. mbavha inouya kuzoba kuparadza. So Saul sought him every day. Sauro akamutsvaga mazuva ose. Saul had been stripped of his kingship powers. Sauro akanga abviswa simba rokutonga, He had been rejected by God. akanga arambwa He naMwari, allowed the devil to use him. akatendera Satani kuti amushandise. And now he wants to deny David Saka iko zvino anga akuda kuti Dhavhidhi atadzewo, the right to the throne. kuti atadze kuwana mukana wokuenda pachigaro. Ari kushandiswa ke naSatan. uyasetshenziswa nguSathane. Hallelujah. Saul sought him every day. Sauro akamutsvaga mazuva ose. But the good thing is, but God did not deliver him. Chakanaka ndechekuti Mwari havana kumupa. God did not deliver him Mwari havana kumupa into the hand of his enemy. muruoko rwomuvengi wavo. I know Uripa wanted, nyazi uyadingakala but the good news is Nhau dzakanaka ndedzokuti God will not deliver you into the hand of that sickness. Mwari havasi kuzokuisa muruoko rwechirwere God ichocho. will not deliver you into that familiar spirit Mwari havasi kuzokuisa kumweya iwoyo which is werudzi seeking to destroy your marriage. uri kutsvaga kuparadza wanano yako. God is not going to deliver you. Mwari havasi kuzokuisa. Yesterday we were told that you should know your deliverer. Dzuro takaudzwa kuti unofanira kuziva mudzikinuri wako. God does not deliver you into. Mwari havakuisi He maoko, delivers you out of. anokuburitsa In the name of Jesus. muzita In the raJesu. name of Jesus. Muzita raJesu. This is the knowledge, Ndiko kuziva, the increase in knowledge. kuwedzerwa mukuziva. By that time, David should have known Panguva iyoyo Dhavhidhi angadai ave kuziva. that God does not deliver you into the hand of your enemy. Mwari havakuise muruoko rwomuvengi He wako. had delivered him from the hand of the bear, Akanga amurwira paruoko rwebere from the lion, neshumba and from Goliath. uye All that naGoriati. was an increase in knowledge, Saka kwaive kuwedzerwa kwokuziva. which was supposed to be made use of now in the Zvanga stronghold. zvakufanira kushandiswa munhare. I'm saying God will not deliver you. Ndiri kuti Mwari havasi kuzokuisa. I don't know what is in pursuit of you. Handizive chiri kukudzingirira. I don't know what is running after you, Handizive chiri kumhanya kumashure kwako seeking to destroy you. chichitsvaga kukuparadza. But you must know this true Asi knowledge. unofanira kuva nekuziva uku You must have this kwechokwadi. knowledge Unofanira kuva nekuziva that uku God does not deliver his kuti own. Mwari havaise vavo. God does not deliver his own Mwari havaise vavo into the hand of the enemy. mumaoko If emuvengi. you believe it, say Kana hallelujah. uchitenda iti haleluya. Udza munhu ari padhuze kuti zvakandisona tshela umuntu oseduzane Zviri nawe ukuthi kunditshaga. kuyangilande kuyangidinga hazvisi kuzondiwana nezita akusoze rajesu kungithole ngegama hazvisi likajesu kuzondiwana nezita akusoze rajesu kungithole ngegama hazvisi likajesu kuzondibata nezita akusoze rajesu kungibambe ngegama likajesu haleluya. amen.
Not vamwe tiri pano takatosonewa. abanye silapha siyadingakala Ipapa zviri kutobaya-baya. khonapha kuyahlabahlaba Ipapa zviri kutobaya-baya. Zvinotorimo Kuyahlabahlaba. musystem. ukhona kusegazini Zvirimo mumusoro. ukhona kusekhanda Umwe ari kutofunga kuti omunye ucabanga ukuthi Mwari vandiregerera. uNkulunkulu Ndauya ungekelele kuzoudza umwe munhu nhasi. ngibuye uzotshela omunye umuntu namhla He is faithful. akatendeka, He will not let that sickness have its way. haasi kuzotendera chirwere chite zvachinoda, He will not deliver you to death. haasi kuzokusvitsa He kurufu, will not deliver you to divorce. haasi kuzokusvitsa He will kukurambana, not deliver you to liquidation, haasi to kuzokusvitsa bankruptcy. kuti unzi munhu haachakwanisa kubhadhara zvikwereti zvake, He will not do that. He is faithful. haasi kuzodaro What he has akatendeka, promised, zvaakavimbisa he will fulfill. achazadzisa In the name of Jesus. muzita He rajesu. will not deliver you. Tell the next person, whatever is pursuing you, What's God will not deliver you. Zvisinei kuti uri kudzingirirwa nei, Mwari havakuisi mumaoko God will azvo, not deliver you. Mwari havakuise mumaoko azvo, In the name of Jesus. muzita rajesu. Verse 15, David saw that Saul had come out to seek his life. Dhavhidhi akaona kuti Sauro akanga auya kuzotsvaga upenyu hwake, Anga asiri kuita zvokufungidzira. wayengacabangeli There was proof, paive neumbowo, there was evidence paive neumbowo all over that the devil is not out here to play. zvokuti haisi nyaya yekutamba nayo, That he means business. ari kutorevesa. And David was in the wilderness of Ziph. Dhavhidhi ari murenje reZifi. And verse 16, Verse 16. then Jonathan, Saul's son, Zvino Jonathan mwanakomana waSauro arose akasimuka and went to David in the woods akaenda kuna Dhavhidhi and musango, strengthened his hand akamusimbisa ruoko rwake in God. muna Mwari. Why strengthen his hand? Sei kusimbisa ruoko rwake? The hand is a symbol of productivity. Ruoko runomirira kuita zvinhu zvinobatika. Hallelujah. Jonathan arose. Jonathan akasimuka. I want to take Jonathan as a type of Christ, Ndoda kutora Jonathan achimiririra Kristu, because what he did is so unusual. nokuti zvaakaita hazvina kujairika, This is not for a normal person. hazviitwe nemunhu nje. Hallelujah. In chapter 18 of 1 Samuel, Chapter 18 yaSamuel wokutanga, Jonathan is said to have loved David, Jonathan anonzi akada David, and he made a covenant. akaita sungano. Jesus has loved us, Jesu akatida, and he has made a covenant with us. vakaita sungano nesu. So in difficult times, Saka munguva dzekuomerwa, the word of God arises within us shoko raMwari rinosumuka matiri, so that we can overcome any challenge we are facing. kuti tikunde zvose zvatinenge takatarisana nazvo. And this is the word that came to him. Ndo shoko rakauya kwaari. Verse 17 says, Verse 17 inoti, do not fear. usatya, Do not fear. usatya. Do you know that fear is a stronghold? Munoziva kuti kutya inhare. Fear can hold you strongly Kutya kunogona kukubata zvakasimba, and make you a slave. kwokuita muranda. Do not fear. Usatya. Last time when we were at the women's conference, Pataive kumusangano wemadzimai, I said that there are some people who are afraid to go home. ndakati kune vari kutya kudzokera kumba. I know that even here there are some people who are afraid. Nyangwe pano kune vari kutya. Now the conference is coming to an end. Zvino musangano wakupera. Those things are waiting for me. Zvinhu zviya So what am zvakandimirira. I going to do? Ndichazodini? I've got news for you tonight. Ndine shoko kwauri nhasi. Do not fear. Usatya. Do not fear. Usatya. Do not fear. Usatya. Do not fear. Usatya. Do not fear that situation. Usatya mamiriro Do not ezvinhu fear iwayo. that challenge. Usatya Do not zvinonetsa fear izvozvo. that sickness. Usatya chirwere Do ichocho. not fear. Usatya. You don't have any reason to fear. Hauna chikonzero chokutya. Why?
nei For the hand of Saul my father nokuti ruoko rwaSauro baba vangu shall not find you. harusi kuzokuwana. Ndati zviri kukutsvaga hazvisi kuzokuwana. okukudingayo akusoze Zviri kukuthole kukutsvaga kuti zvikuparadze. ukufuna ukukubhidliza Zviri kukutsvaga kuti unyadziswe. ufuna ukukuyangisa Zviri kutsvaga kuti ukundikane. ukudinga ukuthi uhluleke Do not fear. Usatya, For the hand of your enemy will not find you. ruoko rwomuvengi wako harusi In kuzokuwana. 2019, the Muna- hand of the enemy will not find you. Muna 2019 ruoko rwomuvengi harusi You have got no kuzokuwana. reason to fear. Hauna chikonzero chokutya Now that you know, nokuti wave kuziva God does not deliver. Mwari havapi. God does not deliver you into the hand of Mwari your enemy. havakupi muruoko rwomuvengi wako. Do not fear. Usatya. Some people are afraid here. Pane vari kutya pano. Fear is the opposite of faith. Kutya zvinopesana nokutenda. I'm sure when David when he was in the stronghold, Ndinotenda Dhavhidhi ari munhare. yes, he had the security Hongu anga to akachengetedzwa. be protected from the enemies. Achichengetedzwa kubva But there kuvavengi. was a fear. Asi mukati make maive Is the nekutya. promise of God going to be a reality? Zvakavimbiswa naMwari zvichazadziswa Am here? I really going to sit on the throne? Ndichagara pachigaro here? Do not fear. Usatya. Maybe just before you came here, you had a diagnosis Kuda pawakauya kuno pane zvakaongororwa nachiremba. of a serious sickness. Ukanzi pane chirwere chakaipa. But I'm saying to you today, do not fear. Asi ndiri kuti usatya. I know what I'm talking about. Ndiri kuziva zvandiri The kutaura. last 2-3 months, it has been like in a stronghold in the wilderness. Mwedzi miviri yadarika zvanga zviita sokunge ndiri munhare murenje. God delivers. Mwari vanodzikinura. Satan achamushayisa mukana. He's not going to hand you over to him. Hasi kuzomupa kwaari. In the mighty name of Jesus, Muzita raJesu. you shall be king over Israel. Uchava mambo By his pamusoro stripes you paIsrael. shall be healed. Nemavanga ake You shall be uchaporeswa. king over Israel. Uchava mambo By his waIsraeri. stripes you shall be healed. Nemavanga ake waporeswa. Uchamubata mwana iyeye. uzambamba umntwana yena lowo Uchamubata mwana iyeye. uzambamba umntwana yena lowo That is the promise of God to his children. Ndo chivimbiswa chaMwari kuvana I've also vavo. come to tell you that the promise of God is going to be fulfilled in your life. Ndauya kuzokuudza kuti zvakavimbiswa naMwari Starting zvichazadzisika kutanga Starting manherano. tonight. Kutanga manherano. Starting tonight. Kutanga manheru ano. You shall be king over Israel. Uchava mambo Nothing waIsraeri. changes the word of God over your life. Hapana chinoshandira shoko Nothing raMwari changes the paupenyu promise of hwako. God over your life. Hapana chinoshandira chivimbiswa chaMwari That paupenyu hwako. vision that you had, Zvawakaona chiono seeing ichocho. yourself ministering to thousands Uchi- and thousands, Chizviona uchishumira kuzvuru praying for the nezvuru. sick and being healed, Chinamatira vanorwara praying, vachiporeswa. praying for the possessed and being delivered. Chinamatira vane mwetsvina It shall come to vachidzikinurwa. pass in the mighty name of Zvichazadzisika Jesus. muzita raJesu. Even tonight, Manheru ano. God wants to do it for you. Mwari varuda kuzviita. That money that you have been dreaming about, Mari yaunga uchirota. those millions that have been Mamillions. prophesied, Yaunga you akaprofitwa. shall be king over Israel. Uchava mambo I have waIsraeri. come to remind somebody Ndauya tonight kuzorangaridza mumwe munhu that nhasi. the promises of God are true. Zvimbiswa zvaMwari And ndezvechokwadi. they are yes and amen in Jesus Christ. Ndihongu naameni muna Jesu Hallelujah. Kristu. God is not a man that he should Mwari lie. havasi munhu kuti vanyepi. God is not a man that he should Mwari lie. havasi munhu kuti vanyepi. In the mighty name of Jesus, Muzita raJesu. you shall leap over all walls. Uchasvetuka pamidhuri. You shall fly to America. Uchabhururuka uchienda You shall kuAmerica. go to the university. Uchaenda You kuyunivhesiti. shall have a grand wedding. Uchachata muchato You unotyisa. shall no longer be a pede.
hauchafamba netsoka. What God promises, Mwari He is zvavanovimbisa faithful to complete. vakatendeka, He vakatendeka. watches over His word. Vanotarisira shoko He ravo, watches over His word to perform vanotarisira it. shoko ravo kurizadzisa. Don't have any fear. Usatya, No reason to fear. hapana chikonzero No reason chokutya, to doubt God hapana chikonzero because of where you chokukadzika, are staying nokuda and where you have kwepawakagara remained. nepawakaramba God uri. is taking you there Mwari vari kuenda newe uko where He has promised you. kwaakakuvimbisa. In the mighty name of Jesus, Muzita you raJesu shall be king over uchava Israel. mambo You shall be waIsraeri, king in your home. uchava mambo You shall be mumba mako, king at your workplace. uchava mambo You kubasa shall be kwako, king uchava mambo in the mighty name of Jesus. muzita raJesu, In the mighty name of Jesus. muzita raJesu. And I like the last statement Ndinofarira zvakataurwa by pakupedzisira. Jonathan. He says, and even Saul, my father, knows that. Hanzi nyangwe Sauro baba vangu vanozviziva, And even the devil knows that. nyangwe Satani And anozviziva. there is nothing Hapana that he can do about it. zvaanokwanisa kuita. He knows it. Vanozviziva. Tell the next person, he knows it. Udza ari pedyo newe kuti anozviziva. Tell him they know. Vanozviziva. Madhimoni aya anodambura mbereko. Lana Anozviziva kuti ayawazi. ndichamubata. Ayawazi. Nyambamba kuphela. Madhimoni ehurombe Amadimoni obuyanga. anozviziva kuti ndiri kuenda. Ayawazi ukuthi Ndiri ngiyahamba. Ayawazi ukuthi kuenda. ngiyahamba. Atari balavaha. Ah. Even so, Nyangwe Sauro. even so, Nyangwe Sauro. he knows it. Anozviziva. They know it. Vanozviziva. The sickness knows it. Chirwere chinozviziva. Barrenness knows it. Urombo unozviziva. Poverty knows. Urombo unozviziva. The question is, Mubvunzo ndewekuti do you know it? iwe unozviziva here? Do you know it? Iwe unozviziva here? Do you know it? Iwe unozviziva here? You shall be king over Uchava Israel. mambo You waIsraeri. shall be king over Uchava Israel. mambo waIsraeri. And the devil knows that. Satani anozviziva. And the devil knows that. Satani He anozviziva. knows that in 2019 Anozviziva kuti muna you are 2019 going places. uchaenda nzvimbo You are dzakasiyana going siyana. places. Uchaenda nzvimbo He dzakasiyana knows that anozviziva. in 2019 Muna 2019 you are going to be wearing a certain label. unenge wakapfeka You are going to lebhulu. be wearing a certain Unenge label. uchiziva kuti wakapfeka. Not that jing that you know. Kwete zvaunoziva The izvi. question is, do you know? Asi iwe unoziva That's why here. we're being taught about the increase in knowledge. Tanga tichidzidziswa kuwedzera kworuzivo. I want you to take up the promise of God anew tonight. Ndoda kuti utore chivimbiswa chaMwari patsva. I want you to know that this is a night Ndoda kuti uzive kuti aya where manheru God is renewing His covenant. Mwari vari kuvandudza God is sungano renewing yavo. His covenant Vari kuisa sungano yavo patsva with His children. nevana vavo. Jonathan and David had had another covenant before. Jonathan naDhavhidhi vakanga vamboita sungano. But at this juncture, Asi ipapa there was need for the renewal of the paida covenant. kuti sungano itwe patsva zvakare. Our God is a God of covenant. Mwari ndiMwari He wesungano. keeps covenant. Vanochengetedza sungano. What He promises, He fulfills. Zvavanovimbisa vanozadzisa. Don't believe the lie of the enemy. Usatende nhema dzowakaipa. It doesn't matter he's in hot pursuit. Hazvina basa kuti ari kukudzingirira. His hand shall not find you. Ruoko rwake harusi His kuzokuwana. hand shall not find Ruoko you. rwake harusi Haasi kuzokuwana. kuzokubata-bata. Asoza kubamba Kana bambe. kukushunya. Lobo kukunxeba. Yes, he will try, Hongu achaedza. but he will not succeed.
succeed. asi hasi kuzobudirira Because at the cross of Calvary, nokuti pamuchinjikwa the Lord pakalvari Jesus made a public show of the enemy, sejesu vakaratidza stripped pachena him of all his powers vachimubvisa simba rose in the mighty name of Jesus. muzita rajesu And he wants to do the same in your life arikuda tonight. kuita zvimwe chete muupenyu hwako 2 Corinthians chapter 10, as I finish. vakorinde vechipiri sauko 10 2 Corinthians chapter 10, verse 3 and 4. vakorinde vechipiri sauko 10 Says, though we walk in the flesh, nyangwe tichifamba munyama though we walk in the nyangwe flesh, tichifamba we munyama don't war according to the flesh. hatirwi zvichienderana We don't nenyama war according to the flesh. hatirwi zvinoenderana Our nenyama weapons are mighty through zvombo God zvedu zvikuru muna mwari to the pulling down of strongholds. kuwisira pasi nhare To the pulling down of kuwisira strongholds. pasi I nhare believe there are strongholds that have to come down Tinotenda pane tonight. nhare dzinofanira kuwa In the nhasi mighty name of Jesus. muzita rajesu Everything that exalts itself zvose zvinozvisimudzira against the knowledge of God. kupesana nekuziva mwari Everything that exalts itself chose chinozvisimudzira against the knowledge of God. chipikisana nekuziva mwari Every argument. kukakavara kwose Chese changa chichipikisana. konkathe Chese kuphikisana changa chichita naro. konkathe Chese changa kusenzinkani chizvitutumadza konkathe kuziphakamisa against the knowledge of God. kupikisana nekuziva We are pulling mwari it down tonight tirikuchiwisira pasi in the nhasi mighty name of muzita Jesus. rajesu In the mighty name of muzita Jesus. rajesu You shall be king over uchava Israel. mambo And waisraeri the devil knows that. satani anozviziva And the devil knows that. satani anozviziva Are you here tonight? uri pano Are nhasi you here tonight? uri pano nhasi Are you here tonight? uri pano nhasi Are you here tonight? uri pano nhasi And you are saying, I've been staying uchiti ndandichigara and I've remained. ndikarambira I've been stuck ndanga ndakangogara panzvimbo imwe in this chete place, munzvimbo iyoyi yet with such an anointing, asi ndine kuzodza yet kwakadai with such a promise. asi ndine chivimbiswa chakadai I'm coming out of the stronghold. ndakubuda munhare 2 Samuel chapter 7, samuel wechipiri sauko 7 verse 1. verse 1 The word of God says, now it came to pass zvino zvakaitika that David was now dwelling in his house, no longer in the stronghold. kuti dhavhidhi akanga akugara muimba yake Because the Lord had given him rest nokuti mwari vakanga vamupa zororo from all of his enemies, kubva kuvavengi vake vose from all around. I believe vakakomberedza God wants to give you rest tonight. ndinotenda mwari vanoda kukupa Not only zororo tonight, but in 2019. kwete nhasi chete asi muna Pane 2019 zvinhu zvaunofanira kuzorora kubva kune pazvinhu. zinto kumele uphumule kuzo Wanzwa nekumhanya, wanzwa susvile nekudzikirirwa. ngokugijimu lokuxotshaniswa Inguva yekuti uchizorora. isikhathi sokuthi uphumule Enjoy zvawakavimbiswa ukholise lokho naMwari. wakuthenjiswa Shamwari ngujehova kufanira kuzorora kumele pakuloja. uphumule ekulojeni Pane ari kufanira kuzorora pakuloja. ukhona umele aphumule esilojeni Wanzwa nekubvunzwa renti. susvile ngokubuzwa irenti Pane ari kufanira kuzorora pakuita pede. ukhona umele aphumule ngokuhamba ngenyawo God wants to pull down strongholds tonight. mwari varoda kuwisira pasi nhare There's a manheru ano. place. pane nzvimbo There's a place that you have been pane nzvimbo yawanga uri and you have remained. ukaramba uri ipapo And now you had a knowledge zvino wanga waane ruzivo which opposes the truth of God, runopikisana the nechokwadi promise of chamwari God. chivimbiswa chamwari And you are saying enough is enough. uchiti haa zvakwana You are here tonight. uri